Hi guys, welcome to our channel TV Fast TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kutenderera social media. Passion Java Panganai by Beth anyora Facebook pake akati tofamba nespeaker remakuwa hitmaker denied entry in South Africa. Hans last year akambonyomba Ramaphosa achiti ane fesi yechikadzi. Wanuke EFS ikubuda passport ndeyechirune ndozvanyorwa nanena Passion Java of which vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti Java ari kutsvaga mbiri mumastreets mumasocial media, that's why ari kutuka homwe yenyika. Mumwe munhu akati panganai uchaitirwa live, wait and see. Vamwe vakati it will end in tears for you Passion, you will cry miraona, uchachema chete uchazhamba kana Queen Tatelicious vapa live vako kuitira live. Mumwe akati Java is a top notch entertainer, okunyobvora kusvika wabo sababa Harare. Mumwe akati I forgive Java, he is mentally disturbed. Mumwe akati the war has started between Java and Queen Tatelicious. Vamwe vauya varipo vamwe vanhu vaQueen Tatelicious vauyawo vakati as dog family we are in the healing process, imi makutotiuya kuno kuzomuchikoti tokonya chimbodzika mai. Mumwe munhu akauya akati Queen Tatelicious must take another passport yakanzi semadam. Mumwe munhu akauya akati I don't like you but I think now you know vekutamba navo your business partner, achireva kuna Passion Java hanzi business partner yako ndi Queen Tatelicious. Mumwe munhu akauya akati manje gorondoro vanokukopora iwe panganai miraone. Mumwe munhu akati I'm trying to laugh in a way that pleases God. Mumwe munhu akati twaba mune crush na Queen Tatelicious ndiri kuzviona. Mumwe munhu akauya akati I miss him, hey my guru sisi Tanya Christopher homwe yenyika. Mumwe munhu auya akadaro. Mumwe akati chimunhu nyaya yatiwo personally. Mumwe munhu akati tofamba nespeaker remakuwa hitmaker ndozvasekwa nevanhu too much. Thank you so much, don't forget to subscribe.